Midas Studios. Muzivi wenzira ndiye mufambi wayo vataurire. Muzivi wengoma ndiri muridzi wadzo chibaba kukundurukira mangoma tondundurukira mangoma chiba vange vanoshamizika vaninoima ndakarelaxa mangoma ndimbomakisa tarele rangu ndinoshandisa kuimba nevese pandinokwanisa ndini unoonakana zvima voice ubva waona pandinadzoka voice vanokutaurira kuti chadya nduru chigondoro chipei panduru nekuti ndakazvijaira zvekuimba ndozvandakazvarirwa nekuti ndozvandinopengera inini vataurire ndati mvura inoyerera nepainogara ichiyerera napo vaudze mangoma anorira mandiri nekuti ndo arimo muhana mangu inini mvura inoyerera nepainogara ichingoyerera napo vaudze mangoma anorira mumoyo zvese mutsinga kana nemuropa mundiro yandinobikira sadza unongoona wega yakukufadza inongotanga kungokuti awita kana ndikakupa kapu unobva wachinja step ndopo munoona kuti ndakupa ziklepu ukazonotenga rako riri tepu rechibaba inzwa inini nekuti mangoma anondigarisa pasi inini ndodzikama tobvikana tobudzana vataurire ndavaudza chokwadi kuti mvura inoyerera nepainogara ichiyerera napo mangoma anorira mandiri muhana mangu nekuti ndini mangoma mvura inoyerera nepainogara ichingoyerera napo vaudzi mangoma muhana mupfungwa muropa mutsinga mangoma akaita kuti ndigotenga bota mangoma aita zvigovasota zvaminorota vanondireta vanondiheta vanondiketa vanonditsveta amandandi ndomuka bwavandi nekuti kusaundi ndanga ndiri underground but manje vataurire chokwadi ndavaudza ndikati mvura inoyerera ganda ndinobva ndamerera ndobva ndada kuteerera ndenge ngoma ndoitevera ridhimu ndoswerera vataurire fire king kubva pastingi nyangwe zvikanzi uyo aitipedzerane pandavaudza kuti mvura vhara nyura tora tara zvawada nemangoma ndinoda vatinosvitsana nekuimba ngatimboimba timbofara kunyange vakangwara chimudhara ndati mvura inoyerera nepainogara ichiyerera napo mangoma anorira mandiri nekuti anofamba muropa nemutsinga mvura inoyerera nepainogara ichingoyerera napo mangoma anogara achingorira nyange pasvika chibaba mumba mangu kugara muchingorira hembe dzangu dzinongorira chikafu changu kurira ndakakurira ndozvandinorwarira mangoma ndavaudza chokwadi mvura inoyerera nepainogara ichingoyerera napo mangoma anorira muhana mangu muropa nemutsinga mangoma mvura ingoma chibaba chemangoma television Midas Studios.